Mutaura zvenguva inei. Inyoya tiri nguva inei. Inguva yangende mukurwisireni nazvo. Munhu wachifuta handichade kuimba makurwisa futi. Saka problem iri papi. Chikurambira munhu kuimba futi mimi mudaito ngemusiru. Motanga kuda kunyepedzera. Sasa varungoita kasi zvamchazongoita takulongobhigisa. Oize. Anza recover bluetooth. Asbarika ere mdala. Ende munojerera ngende because munoziva kuti malongende ine management, but it's not your business kuti tikuudze izvozvo. Munodherera futi management yacho moti hey toda kutaura naulengende, hey toda kudi muchiuya kumba kwedu kuma 2 AM. We don't even stay in Harare, but mapromoters vaya anouya slacked kuma 2 AM unosumuka promoter in bedroom. We have to stay with security even at home. Inna ndingambodzosera andikamboite zvinhu ndisandibenzere ndingakatsele mashows akatoya ma half town deposit ndoko mukandishingoti anchade ndikungoramwa for no reason ndongo sacrifice on ndidzorere ma deposit evanhu for nothing sadaro ndodzira for safety evanhu vanoya kudance nekukudza brand rangu handidi kuramba chiweta unge anoda yanoimba akazoisa paruoko kozi yakufambana na spina haifambike nayo iyo benzi yapa yakutofamba navapana vangu ndikatonoteka ndiise paruoko ndikatonoteka ndiise paruoko azura maplates Hakare kwetu. Musi watikaenda kushow nekumvurwi futi ndokumwe kwatisingafete kadzokera tega. Tonoita show yedu futi ikoko. Saka tutaura kuti isusu tine kunhu kwatakuya kungoswera tsuda tuuye kusokuyekera aiwa. Musi wa 1 August. Show yedu iyi. Show yedu. Kwaize. And then mukatasa gigi guide. Ritori updated. But tini zvinhu zvatangobvisa zvatikuona kuti isu taure tikusiya kunhu kwokuti ore tinopuwa kana 2 minutes tobva kutanga kuita stampede vanokuwara vanotida nevasingatide kana kugweruko Freeman na master safety yevanhu vese but atisi kuti ngende muhombe kune vanhu ivavo but kuti mangwarei yakudiwa and then a brand chairo chairo ndiye ari kuita sei nekuti ndini ndoita kunge mhata ndoita kunge mboko ndiye ari kudiwa ndoita kunge ndopenga. But ndotori nebrand one here tohombe of which I have to protect that brand. Yapera Freeman angasati aimba kava na Master H angasati show yakavhara saka pacho ngachitaura zvinhu ufana mutanga mangweso zvinhu zvatinotaura paskero munzwa zvinhu zvatinotaura ukwanisa kusport time yekunzwisisa zvinhu zvandiri kutaura ndakawadziwa mwana ndoona wafanana nezuro unoziva kuti hazvina urarere iye kuti iyoyo futi vanaichona ungisingi Hey, uya kwakati izvezvi vaona zvakaitika ukaipweta vari kuchomuti uya kwakati uya kuno muri kumudiko seye uya motikari inei ukuona skrini andingamboiti zvekupenga inini undodhomoka vatitozvitaure madira ndoita mari saka ndichitoita zvinhu chandiri wani munhu wevanhu vakutoita zvinhu atengera mukadzi mota inini ndototenga neyangu ndotoita zvinhu tenga dheni toita zvinhu kuri ndoziva basa remari chiro muchitodononge mhata kuzesa matatu kunde ndichitosheya zvekushandisa mari ndoziva basa remari funga kuti kuita madhensa ndoziva basa remari kurerutsa munhu nemacheno so andimbofa ndakada kudzosera mari izvi everyday ndechingatorwa text nyowani andimbofe ndakada kudzokera mari ndakada kudzosera mari kuti mari yandapuwa vanhu ndikuisira safety nebrand rangu ramunoona ngere kumama nekuti mondononge ndinopenga ndo brand raisa zvinhu sezvamuri kuona mingoti congratulations saka I have to protect that brand atifakenji brand satonge vanhu vari kumhupuka unge vanhu vasinganzwisi zvine zvitaurwa neumwe munhu handife ndakada kudzosera mari nemaitiro andoita zvinhu ndoita zvinhu mo kondoziva basa remari akamboita show yake ari ega kondoziva basa remari asi havazvitaure zvinhu sazvamboitika kamwana pavanhu vacho varipo ipapapa ndoziva basa remari saka ndifamba nesecurity hopo inenge yakadarika vamwe security
Ana basa already. Saka mukufuna to celebrate kuti acha bonzora ima voice yenyu apa. Sorry. Takatsamu. Vanhu vakunyanya kurerutsa maikoro. And after show ma promoter zvanongoita ungoti thank you chichi after show zviya. Handifanisa press release mwana after show. Kuti show yafamba zvakanaka. Panoitika zvakaipa munosiya vanhu vachitaura munodi kumboisawo press release yekungotaurawo kuti haisi fault yake. Saka nemakuchisira ndoita mari handibobva ndakadzorera mari. Ufunga kuti munhu angofunga akakatsela mashows evanhu here. Handiko kwaripo half down. Unofanira kurifanda. Waiziya. Saka ndikambobva ndakasacrifice kurifanda. Zvitori nani kuti urifanda. Deposit but ndiforced kudaro because ndo zviripo. Waiziya because mari yedeposit total loss. Yemota, yechino. Andiona. So andimbofa. Vakubuda. Andimbofa. Ndakasacrifice kurifanda vanhu mari dzavo. Kukaroi. Zvekupenga kana zvekudhakwa zvamuchifunga kuti mimi ndinoronye munhu anodhakwa munhu anopenga. It's okay. But andimbofa ndakati ndakudaro ndichita zvinhu zvakadhakwa nini ndingadodzosera mari. Ndoshandisa mari zvakawanda zvoda mari. Security handinayo yakawanda sikaiti. Family security hope.